Ndinotendwa. Ndinowatibatsirawa. Aya, maombe. Boost your business. Aiwa, thank you. God bless you. Ndinotendwa. Hayi, ndinotenda nemoyo wese. But otherwise business rufaya zva. Ewa rikufara todaira Wedzera. Wese. Takutochengeta mari yetu mafiti. Tiri mapackets wakaenda. Mapackets ndakaenda hapa nadzoka. Wanga mdown. Ana ndaparara nanamuhafu. Oh. Zvekutodare. Amwari wawedzere. I'm a big one. Ola Tyre bo. Makaita basa. Emari yemapotatoes takahodha plus tachinja ka. Atichaita zvemaningi tane chirungu pakayaka mari zviri kuchinja. Tane chirungu takutota uda kusvika padhuze nechikeni. Level rachinja. Nani achaita zvekuti pe kuita sei. Vama customers arunakira. Ari kunakirwa makasipaka. Plus nika make up ka. Ndezvebasa izvi. Believe isa. Haukutara kumapotatoes nekumasosi tara idzi. Ndakudiwa marasheni emukoko mandikurira. Ane tsitsi ngangoritumirawo $20 ekutenga marasheni. Makastoma angu ari kuchema. GB plain GB necoleslaw chete iyi. Takaenda. Ava takabaya. Ndotenda Ghetto Crown King. Mad Minox. Yes I. Yes. Chibaba icho. Iribo. Zviriko Kudhara.